Shumba yangu vagarwe nhau kambira kandakapiki chakanaka ndo nyaya dzataikurukura zuro dziya kuti idzi mbira dzatinoridza dzese kategori yembira dzavadzimu. Saka ukabata nyamaropa, ukabata vembe, ukazobata mafaina tunings ana tirikoti, whether waribata riri bhesi kana kuti kari very high, dzese idzodzo one type yembira. You know, a classification level ye types of mbiras idzodzo dzese imbira huru kana kuti mbira dzavadzimu. The other different types of mbiras ndo pane kanyunga-nyunga aka kana aka kanyunga-nyunga kana kuti kakarimba karimba kana nyunga-nyunga. Those are the two names for aka. But then kana aka kane maki akawedzerwa kumaend kuno kuna matema usually kane 15 zvako keys kane 15 kanenge kane 15 but matema anoti akakaridza because akaincorporate into orchestra yake anoti munenge makashota mbichana ndosaka akawedzera kumaend kunokukuku kuti kachikwana ende kana kakarova nemamuzasa kana bhukati ende karovei nyatsobuda yakakwana. Saka ndo manyu acquisitions angu aya. Idzi mbira huru handane dzakawanda ndo dzandakambokuratidza collection. Saka ndakutanga kunonga-nongawo other types of mbiras ndo pandaiti ndikanoona matemai then ondiratidzawo pekutangira bhukati ende on this one. But the more exciting one for now amanje ameno kana tachiwoneka zimbira iri iyi ndo inonzi matepe iyi ndo inonzi matepe ine maki anenge akatetepa ende kuno kuri kuona i2 rows kuright uku i2 rows kuright and then kuno ku left i2 rows and then yozoita dzimwe dzinorohwa nekachikunwe dzichidzika kuno kuku but and then gwariva racho rakaboorwa. Gwariva racho rinenge rakaboorwa pakati apa saka rinoto amplifier rine ka-effect karo kekutoita deze ipapapa and then key dzacho kusumuka tarisa kusumuka kwadzakaita makey acho you know from pagwariva. Saka inoi yakagadzirwa namatema iyi yakagadzirwa namatema iyi. Matema iyi vanopfura anything ukangovakumbira ukati ndipfurirewo yakadi vanenge vachingoniita example wopfura. But next step vakati vachanditora toenda zvedu kwamagomo. Kune mudhara ariko kuCAU kokuzengesa anonzi vasirika vamagomo akabva kuDarwin ukoko. Ndiye one of the few vachiri kugona kunyatsodziridza ende zvese nechuni. Saka pandichaenda kumusha tichaenda tononyatsochunirwa navamagomo and then wandiudzawo pekutangira one song yematepe. But this is a different mbira inotoridzwa differently from dzedu dzavadzimu. Saka mukategori yatave yaye different types of mbiras. Ndane karimba kangu kanyunga-nyunga, ndanewo matepe iyi and then chanotsvaga njari, vairidza njari ndisekuru Mashoko ende vaiwirirana neanonzi Saki Mafundikwa, imwe shamwari yedu he got so many of mbira dzasekuru Mashoko zvekuti mumwe musi ndikanomutsveterawo tikakurukura anogona kunitengesera imwe chete toirehabilitata. Ndorehabilitatirwa nana matemai kana natirikoti and tinenge ndane njari and vakasiya some good recordings sekuru Mashoko. Saka ndodawo kudzidza one song ipapo. Kune mbira inonzi Munyonga. Mudhara airidza at recording level ndi mudhara Gweshe. Kune mudhara anonzi Gweshe ndiye anoridza Munyonga. Ine makey akawanda and inoburitsa sound kana achiridza ega anoita kunge pari kuridza vanhu 2 or 3 vembira dzedu idzi. But mudhara wacho haadi kudzidzisa vanhu, haadi kuti mbira yake ikopwe, ane maishu akewo. But hayo izvi ndezvekutsveterana mbichana kane kudzidza nekusiyirwawo nhaka. Saka Munyonga ndichanotsvagawo ikoko kwamudhara Gweshe. But the process is now acquiring the different types dzembira dzemuZimbabwe and then learning at least one song, you know, because in the process of learning a song, that's how you understand why an instrument is arranged.
the way it is. Now kune mbira dzekuchipinge, kune mbira dzekuchipinge dziri different. Mabhesi acho anenge ari kuleft kunoku isu handitotidzana B1 tichibva pacenter tichibuda kunoku vanenge vakaisa B1 achingokwira B1 B2 achiita kunge piano achikwira achienda and I still haven't heard my songs or at least kunyatsostarta kuti yakamira sei, but type yembira iyoyo iriko southeastern corner of the country stretching into Mozambique. Saka hayo anyway kurikuro zvedu in celebration yekuti ndaane matepe yangu ndaane kanyunga kangowaka, although aka kantone makiya katoti one day kanenge kakuda kutoswedera kustructure yenjari, and then of course dzedu dzava dzimwe dzakakambira kangu katirikoti kane mamsasa, and apa ndine vembe rangu mumwe ndine mahororo yangu iyo. Ndosaka tichirambwa nemadzimai vokuona ndiri pamibhedha apa ndakakumbwa nemakona angu apa pane mabhuku apa pane mbira. Anyway ungovhairawo zvedu neacquisition yangu iyi, but anyway tozokubatai paleta.